Waswera sei kumwanangu? Ndoswera. Ruita nezvekwa nasi. Apa ndaimbogadzirira Bible study yemuchechi Oh. muchechi wamwari. Aiwa, let me not disturb you. Sara akuchita zvakaita. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe. It was at this moment that he knew. He fucked up. I got you,